chamunofunga kuti chakapenga nhasi chichazunguza Zimbabwe chiri kuti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndeshe palutumba. Ndakataura nedzulo ndiri mukati mekureva, rega ndingotangirepo pachikonzero ndo patakasira tiri mukati mekureva nekupfapfaidza. Zvakawanda zviripo asi icho chiri gatiko chitsudzira chikonzero chine chimwe zvezvimwe zvatakasira zuro. Apo vanhu vakakusara vakagohengeka vachiti chasarira papi chemurume akari John ari mukati mekusenzera mukati menyika South Africa ari mukati mekusenza kudaro ndokusiya mukadzi mukati menzvimbo yelutumba. Mukadzi ane vana vaviri paakadzoka akati ndasiya basa asiya basa ndiri kusvika mukati menzvimbo ndokuenda kwaSabhuku ndiri mwana wenyu hazvina kuchinja kuti ndakamboenda kunze kwenyika musha wangu uripo mhuri yangu iripo asi ndoda kuti mundiunganidzire vanhu pane zvandoda kutaura. Right, ndezvei? Sabhuku akati mwanangu panofanira kuita maminutes anonyoro uye zvekuti vanhu vachiziva kuti vari kumusangano wei zvikanzi aiwa ndiri mwana wemunhu ndoda kuzivisa vanhu ndakaita sei ndakadzoka. Sabhuku ndikuita zvavakaitwa. Sabhuku achibva shedza vanhu vaungana paipe zvikanzi nemurume wedu wei ndakanga ndiri kunze kwenyika ndakagara nguva yakareba mukadzi wangu mana mudiki mani ndaigona kuita gore ndisina kudzoka asi chikafu ndaitumira anodawo munhu. Right, murume anenge inene ndakuchikumbira kana pane vakakanganisa nokuda kwemudzimai wangu kana varipo vakakombiswa nemudzimai wangu kana aripo akabudana nemudzimai wangu ndadzoka muridzi chandiri kuda kuziva asi akatedza ndini. buda pachena taura kuti ndakatamba nemudzimai wangu. Zvikuda madhirevha ematractor. Right. Munhu wese pachena. Vane vafana vanga varipo vechidiki vachangokura vafana vesimtazo vafana vakangosumuka ndokutaka kutamba vachiridza masongo vachiimba vachirova boko vari zvinova zvakaratidza vanhu vakaona kuti maimbiro ari kuita vafana vanenge vane zvavari kuziva kuti mukadzi uyu ane zvaita uyezve nani. Baba Pati amai vakatamba munzvimbo iyi amai vanga vachitori nechechi yavo kana kuti netimu yebhora mukati menzvimbo iyi. Chinova chiratidzwe panyaya dzatakaita dzakawanda mukoma KP varume havazi kusvika kupinda mudzimba dzevanhu vari kupinda. Right, hazvinei kuti murume ari kupi angave padhuze kana kure mumba memunhu chete. Right, mukoma KP yobva ataura murume uyo hapana munhu akambobuda akaita sei hapana. Yandadzoka nayo nhasi ndiri mukati mekutaura naSabhuku. Sabhuku anoti bhosho nyaya ipo wakapiwa hauna kuitaura ndikuudza kuti yapapi. Sabhuku vane vanhu 4 vaenda kumba kwaSabhuku. Kunoitei? Vari kutaura kuti Sabhuku inini ndiri mumwe akatamba nemukadzi wemurume uyu. Sabhuku vari kubvunza kuti pakabvunzwa paya zvikanzi Sabhuku apamirike kana kubudika pane vanhu vakawanda. Right, uyezve ndine mhuri vamwe vachiti ndakaroora muvhileji muno musi watanga tiri pamusangano paya mudzimai wangu vanga aripo ambuye vangu ndakaroora vanga varipo tezvo rangu ndanga ndakaroora saka panga pasingasumukiki. Vamwe vari kubvunza kunzi hauna chawaitwa hauna chawaona chii chaita kuti uye pano hapana ari kutaura. Asi Sabhuku anoti bhosho maonero akwiriri vanhu vari kuvanza zviripo zviri kutinha vanhu. Saka ndangoti ndikuudzei mhuri yeZimbabwe kuti nhasi kusvika nhasi patiri pane vanhu 4 vaenda kwaSabhuku. Sabhuku vadzorera shoko kumurume akaunganidza vanhu kuti mwanangu shoko rawakataura panyaya ichikutamba kutaura kuno pane 4 murume waari kuti havasati vakwana. Namba yavo kana yakwana ndokuudzai. chero Papa Isabel Sabhuku achitaura nevarume ava pane here zviratidzo kuti varume ava vakabatikana kana kuti vari kurwara? No, hapana zvavari kuona but iye ndiye ari kuti zvakauma murume mukuru kuti asimuke achinotaura kuti veduwe ndisvitsirei shoko kuti ndini ndaipinda mumba memwe murume. Sabhuku ndozvaari kuti maonero angu nemaziviro angu handionese kuti zviri zvega. Zvatora nguva yakareba sei kubva Sabhuku zvaunganidza vanhu murume uyu achitaura kuti kana pane akashina kana pane akatamba nemudzimai wangu ngaabude pachena kuzosvikira varume ava vaenda kwaSabhuku. Nhasi izuva rechi5 nyaya yaifanira kupinda zuro kengoma KP. Yes, taifanira kuipinza zuro nhasi izuva rechi5. Zimbabwe vedare sii chamunofunga kuti chasangana nevarume ava chapaka kuti vaende kuna Sabhuku? Kumutora shanga right yemurume akasevedza zvekare akaenda kune vakuru venharaunda akati vese vakashena nemudzimai wangu ngavataure. Pakazoita varume vanosvika 17 vakasvinga matombo. Yes, nyaya iyoyo yapapi? Izvezvi nyaya iyoyo kutaura kuno kwatiri kuita kune varume vari kurwara nevarume vakazoenda panzvimbo iyi vachitaura nababa baba vane mashoko vakataura kati ndichakudanai mushure mekunge vakandibatsira vasvika pandiri asi ndine urombo kuti vakuru vemunzvimbo nababa vane mudzimai uyu
vanenge vakaita sokutadza kuwirirana mushure mekuti pane mashoko aibudiswa Sabhuku ari munzvimbo uyu munhu wechidiki. Okay. Atori mudiki kuna baba vakatorerwa mudzimai. Baba vakatorerwa mudzimai murezi mabwa kana singakanganise vatori kuma 60 something years. Asi vane pfuma nezvese. Vakaenda kunotsvaga mukadzi wechidiki kana ndisingakanganise ari pasi pe 35 years. Okay. Mwana uyu akatoenda akati ndakavaka imba ikaputsika, ndikavaka imba ikaputsika, ndikavaka imba. Ndakuda munhu wekugara naye kuti zvinhu zvangu zviendeke. So baba ava pachavo vatori nevana, vatori nevakadzi vakuru kudarika mukadzi wababa. Akatozobata mwana mukadzi uyu kuti ane chikomba, ane zvaari kuita, atori mwana wababa. Ende paakabata chikomba haana kusiya, akatoti aiwa ndikusiyai baba, muri kuziya ere ndo zviri kuitika. Baba akati kwete handina problem. Nyaya ikaenda zvakare kwa Sabhuku. Sabhuku vanhu vakaunganidzwa kusvikira vanhu vamwe vamboramba. Asi zvandiri kutaura zvekuti pane vaviri zvakare vakaita sei vakafa. Patori nevarume vakatofa. Patori nevarume 2 vakafa. Inyaya vakadzi vevanhu. Hei ndopa yave. Tobva ipapo toenda panyaya yekuushe wekunze. Yes. Yemukadzi zvakare anga achipinza muchikomba mumba, murume wake nditruck driver. Murume uyu ari mumba kudaro ndokuita zvakaita. Kuda kunobuda kuma pasi 4 dzekuseni mumba ndokutaka kutenderera mumba akati beguta reHarare. Achibva munzvimbo yekukuwadzana asi akaenda kushiwo kunze. Akoniwa kubuda mumba ndopakaridza mhere ndokubva skrima kuti vedu wandiri pamuno hamuzi mangu ndiri chikomba but ndiri kutikana kupinda mumba asi murume uyu rabofu achaona. Izvo zvikutora kuno. Then yoroshiwiri bindifo vakachiwemba kibiri rasha. Beyond, deep down, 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 beyond, deep down. Yereniwo varoira vanapiro mumba. Iwe mudzimai wemurume akaenda kunopinda mumba mumwe murume akaita dambudziko rokusaona akazotora murume wake. Right. Mudzimai akatoshevedzwa akatora murume wake. Asi murume uyu muri yeZimbabwe zvandiri kukuudzai nanhasi asati akuona. Ende murume uyu ambenga achiremba kuenda kuchipatara asi ndiri kunzwa kuti iko zvinozvi akuenda kuchipatara. Icho chekulutumba havasati vakwana vanhu avo. Muridzi wemudzimai ari kuziva zvavakaita. Murume uyo ari kuziva kuti itori timu yebhora. Ma1 chaiwo ndinonzi maD ndiri pabudiriro 1. Mukoma KB. Yes. Handizivi kuti vanhu vanoita tsika iyi vanenge vari pakombiyuta here kana kuti chii pane bluetooth inobata ikoko. Baba namai ameni musaruro padombo shava vanopfidza chete varume avo ngavagure ngavasvipire pasi zvemujolo nevakadzi vevanhu. Ndinonzi baba ameni musarurwa ndiri kuno kudombo shava. Akapaka ndapindira mukoma kebaudu kuzvishavane kune nyaya yakaitika yekutizo mumhuri maita vana vari kungofa nenzira yemapanga. Kungoti akangoenda kubhawa anongonzi munhu abayiwa nebanga adonha afa. Ivo pachavo vakanetsana vanobaya nemapanga kusvikira vavo. Kusvikira izvezvi munhu afa nebanga iko zvinozvi ndiwo chi7 kusanganisira baba vemufamily 7 vese vafa nemapanga. Baba vemufamily imomo vaurawa nemuzukuru mwana wemwanakomana. Nematambudziko kureva kuti vanhu vari kuurayana kana ari mufamily auraya umwe ari kuenda kujere umwe achifa kana kuti anobewa nekunzi achifa. Family iri kupera. Vamwe vachienda pasi vamwe vachienda kujere. Right. Pane mwanakomana anga achishendera kunze kwenyika achibva ati vedu weye toite sei nyaya yakadai oyi. Apo kubva pakutanga mazuva ekutanga kuti nyaya isafambe zvakanaka vanhu vesekuru vabewa nemuzukuru wakafa ndo vairamba vachiti ndiri mukuru chikaranga chisinotungamirwa nene hakuna kwamunofamba kana kuenda kana sati ndatifambai nhasi ndo vafa. Kufa kwavaita mwanakomana achibva ati vedu weye ngatifambire chinhu ichi isu vapenyu togona kupera tichifa. Ndobva vafamba kudaro mukoma KB vapinda mukati meguta rare ndokuwana mubatsiri wavakaenda naye mukati menzvimbo. Vaenda nemubatsiri mukati menzvimbo kudaro vasvika ipapo zvikanzi panapa zvandiri kukumbira panapa ndezvekuti handizi kuda kupinda mumba kana kunongedzera munhu. Toda kuti tigoziva kuti zviri kuitwa nani zvakafamba sei. Nokuti chandiri kuona panapa ndechekuti pane mufi aripo asi mufi uyu akafa nebanga. Zvaakafa nebanga iye pachake ahana kwaakaenda chikonzero mhepo yanga iri paari yanga ichikonzeswa nemufi. Mufi iyeye aripo akachengetwa ari mudura maari kugara.
akachengetwa nani? neimwe hama ipenyu. Hey! Mukoma KB, murume wandiri kutaura akapomerwa kunzi ndiye aita zvinhu izvi. Aita kaenda kumabhawa. Akamira maoko. Aisika nokurova. Hey! Kujera kaita kasingaperi ninyaya yemapanga. Asi pane chinhu chainetsa ndechekuti kumba kwake aita kadzine mudzimai yai aigara pasi kuombera kuti avai mwana ndokumbera rege. Asi aizikanwa nembiri yekurova, mabhutsu aisimudza mudenga, mapanga achikanda hiya asa hiya zvokuti airova. Asi kumba kwakunzi namaisapewa Hey! zi ogara pasi. Murume iyeye ndiye akazowanikwa Mukoma KB. Zvino kuti vamutange mubatsira chibhaina zvikanzi unganai family yese. Wamunoziva kuti wakasara wese mufamily ngauye pano. Achasara pana pakubatsira kwandiri kuita. Atimbodi kutsvaga zvezvi kunzi chimaprofita kana kuti n'anga. Obvious achatofa nebanga because pari kugadzirwa mwe anenge asipo. Vanhu vachibva vaungana. Zvikanzi ndiri kuda mwana. Amukwanisi here kuti mufamily menyu mutsvage mwana ari mutorwa ari pasi 15 years but ari mutorwa. Ndiye wandoda kushanda naye kuti akushandirei ini ndakagara. 15 years. Vamwe vaikumbirwa ngade menzimbo vairamba vachiti tinogoendesa mwana wedu sei kuwana siro rudzi rwedu. Zvikanzi right vana hapana here mwanasikana akapiwa mwana asiri kugara nemurume, akangopiwa mwana akauya kuzogara panapa. Zvikanzi aripo, zvikanzi mwana wake mutorwa, muzukuru yeye mwana womwanasikana panapa pamusha penyu mutorwa, kana aripo ngauye. Ndobva wabuda 3. Zvikanzi toda mukomana, kuzanga vasikana vaviri mukomana 1. Ndobva pabuda mukomana. Zvikanzi uyu ndovanzi iyeyi ndiye achakushandirai. Ndobva hapiwa zvikaita ndokuita sika kutsikisana mutare achiti kwanzi 1 by 1 muchipinda muchijamba mucheka muchienda muchijamba mucheka muchienda achibva daro. But pavachijamba mucheka zvikanzi tiri kutsvaga nyaya yemunhu ari kukonzesa nyaya yevanhu kufa kumapanga. Mwana uyu akatanga kubata vamwe mai pamusoro pekunzi imi pachenyu mune mushonga unonzi mubobobo kana kuti vamanoti bujangunira wamuinawo parudzi rwenyu rwese apa. Vanhu vese vakaungana apa, hapana murume wamusingazivi apa. But vanhu vatiri kutaura pana pehama dzenyu, but varume vese vamunovaziva manyepo here. Zvikanzi chokwadi mai vachibva vanzi nemwana uyu endai munotora hembe yemurume wese ari mufamily menyu, hanzvadzi dzenyu, vana baba venyu nevazukuru venyu vese veukama. Hapana munhu wamusina pendi rake. Makatovatorera vasingazvizive. Mukoma KB vakaenda kunotora. Zvakazonetsa vanhu ndezvekuti munhu akuita zvinhu izvi muzukuru wepamba, hachisiri mwana wechi, hachisiri godobori ari kuita zvinhu izvi. Ndobva vaenda vazosvika pana baba zvikanzi baba imimi endai munotora banga renyu ramuinaro. Pamakaenda imi muchinoita mangoromera enyu mune banga ramakapiwa imimi, but banga iri makazorikanganisa. Makanzi izvo pabanga iri kana muchinge maritora muchaenda pachimbuzi chemusango. Chimbuzi chemusango kwete chokuti munogara muchinesa chimbuzi chisingaoneke. Muchaenda pachimbuzi chemusango chamuchakuti banga renyu munorifutsira pasi, marifutsira pasi pamusoro pacho ndo pamuchaisira chimbuzi. Maita chimbuzi kudaro muchapedza 1 week, zuva rakasikwa naMwari rega rega. Kana mangonzo kuenda kuchimbuzi munoenda muchinoita pamusoro ipapo, muchinoita pamusoro ipapo kusvika maita gomo zuva rechi7 ndo pamunondovhomora banga renyu. Banga racho iroro mobva mazicheka paruoko, hamuna ronderi pachiruoko. Zvikanzi chokwadi vakatombora kuchipatara vakanobhanga ndezva pakabuda ropa iroro ndo painzi hakuna munhu achavarwisa akavarova zvakare. Okay, vasimba. But babavo zvavakazoita manje ivo vapedza kudaro vakazotora banga iri zvakare ndokuridzorera kepiri vachiti ivo ndakati sisazidi pandakaita banga iri ndakanzi ndiite 7 days ndiri kufunga kuti ndakaita 6 days rega ndinowedzera 1 day rangu. Pavakaenda kunodaro ndipo vakakanganisa miko. Ndipo vakanga kuti kungogara chete mufamily vanhu vari kuurayana, kungogara chete vamufamily vanhu vari kuurayana vachibva vatorerwa banga iri. Kutaura kuri kwatiri kuita pane mwanakomana akaramba kuenda achiti tapedza mari kudyirwa mari takapera kufa kare. Mukoma KB zvinorwadza zvinhu zvakaitika musi wa 6 mwedzi uno nezuro kuti taure nyaya yenhasi. Mukoma KB mukomana akaramba kuenda uyoyo akachekwa nebanga akatofa nezuro. Ende uyu haana kuonekwa munhu akamucheka, akatoonekwa akarara akafa, but ari munhu atori nemapanga akamubaya akawanda. Inyaya iri kuitika mukati menzvimbo zvishavana. Baba vakaenda kakunotora masimba emangoromera vachishandisa kabanga iri. Ndiani mumuri atori mwana kuna mwana baba, because vakawanda kuzvino zvavasaraka igrupu yevana vana baba ndiwo akapedzisa uyu wokuyaona muzukuru ndiye akapera. Saka tikangoti ndiwo vana baba iko zvinozvi, ndiwo vana baba iko zvinozvi. Ende akabvuma kuti chokwadi ndakaenda zvese. Ende ronda rake ri paruoko atozika kubva kumukadzi wake nefamily kuti akatombotora nguva aine bandage, but bandage iroro vanhu vakashauta akuwara. Saka akatobvuma kuti ndini ndakazvibaya mushure mekubva kuchimbuzi kunotora banga rake.
raita 6 days riri pasi. ya zvakaoma. Asi mubatsiri chaakaita ndechekuti haasiriye akasvika kanotaura kuti imi amai mune mbobobo, imi baba imi ndimune banga, akashandisa mwana muzukuru wepamba akangatokumbira kuti ndoda mutoro asiri womufamily, ndiye wandichepa masimba wangu achiita. apa akazoshandiswa muzukuru, mwana wemwanasikana akaita zvekumitiswa mumusha. ya uyu akashaya nezuro chiti nematambudziko, akaramba kuenda pagungano atori mukomana akaramba achiti anguri tadyirwa mari rega tingopereka nechipera chapera right. asi mubatsiri akataura kuti ndoda kureva kuti munhu asingauyi pano panobatsirwa panapa, munhu iye anotofa chete achatochekwa nebanga because mhepo iyoyo anenge asina kubatsirwa. ndichabatsira varipo but asipo handizivi tichapera sei. zvokwadi yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza dziri kuitika matima ezimbabwe. paka Harare Eastview Harare chiri kuti kudini ndo kwana landlady. ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba heke nditokeredzo pane nyaya yakaitika muEastview kutaura kuno itoripo unyoro hwekutoti vanhu vakatoenda kuvakuru venzvimbo. pane gore ra 2019 or 2020 pane 3 years pana amai vakatakura pamuviri panga pane matwins 1 mwari vakaita kuda kwavo 1 achibva ararama kudaro. pakaitika zvezvo kungoti rufu rwakadaro harusi kunzi vanhu vanochema kuungana kuita sei. aiwa vanhu vanongova veukama vachingoita zvavari kungoitawo ipapo sokuti vari kungoziva zviri kuitika nekuti mwana mucheche. zvadaro mukoma KB pana amai vamwe vanogara mukati menzvimbo iyi nguva yaiungana veukama naivo vakasvikawo chikonzero vanogara padhuzi vachibva vatoti mapoto ari pana mashoma ndokuendesawo poto yavo kuti igoshandiswa ichibikirwa pamba apa right. ndobva pabikwa ndobva paita zvese izvezvi mukoma KB kubva gore rakaitika zvinhu izvi amai vepoto iyi vachibva vaenda pamba paamai vane mwana akashayika nemurume wavo ndokutaka kungochinjana mashoko sengano vari kutukana zvikanzi muri kuzviziva here kuti pandakashandisa poto parufu rwemwana wenyu poto yangu ine kutekenuka kwaikaita kana kukuvara kwaikaita. aish ndikuda poto yangu ndikuda poto yangu yamakauraya parufu rwemwana wenyu. ko igore ripi rakaitika izvozvo kanzi ndozvandiri kutoda izvezvo vachichinjana mashoko zvikanzi mukaita zvekutamba panoya nyoka izvezvo. nguva iyo vachipedza kutaura nyoka ichibva yashindira nyoka ichibva yasvika vanhu vachibva vanetsana. saka kutaura kuno kwatiri kuita ndirika vanhu ava vakaenda kuno mutungamiriri akafanana nachairman mukati menzvimbo yeEastview. saka nhasi kuseni vabva vaenda vese. murume anova ndiye ane mukadzi ari kuda poto nemukadzi wake. mukadzi ane mwana akashayika aenda ari 1. chairman vachibva vachida kuti chidzokerai kumba ndichatevera ikoko. saka chairman ari kudaka kuti anorandutsira nyaya iyi kudzimba dzavo. but ivo vari kutaura vachidivo muri yezimbabwe ichokwadi here kuti vangati poto yakatekenukira parufu vari kuda poto yavo. ende zvinhu zvazvina kuitika manje zvaane 3 years kana 4 years zvaitika. nhasi uno poto yakutsvagwa yakudiwa chii chamboitika. ende vasati vataura zvinhu izvi pakatanga paita kutukana pekuti hamuna unhu ende vanhu moita sekunonzi imimi muri vanhu vakasara ndokutukana mukudzorera ndokwanzi ndikuda poto yangu right. akatuka mumwe ndiani akapaka kuti vanhu vachinja nemadzimai vachinja nemashoko ndiani? muridzi wepoto ndiye ari kuda poto yake. ndiye aiti kuna amai vakafirwa nemwana hamuna unhu ende makasara hamuna zvamuinazvo. muridzi wepoto akakumbirwa here poto pamariro kana kuti ndiye ega akaendesa poto? ndiye ega akaenda nepoto yake pamarufu. zvinoitika kuti mwana anotakura upfu, umwe anoenda nepoto, umwe neplate, umwe nekapu, vamwe nevamwe achitoisa make yake kuita kuti kana akudzokera kumba anodzokera nemudziyo wake nokuti panhamo. saka nhasi after 3 to 4 years akushedzera kuti poto yangu yakakekemuka. saka ndiri kuda poto yangu. muri yezimbabwe right. pamatwins apo mumwe mwana achiri mupenyu. mwana achiri mupenyu akura zvake. atikura kubva nguva iyoyo atori mwana mupenyu. asi mumwe mwana ndiyakaita sei? ndiyakashaya. ndine shoko randanga ndasiya. kwanzi izvo kana muchinge mandipa poto yangu muone kuti handikumutsire here mwana wenyu. kana muchinge mandipa poto yangu muone kuti handikumutsire here mwana wenyu. ndabvunza inini kuti mwana uyu ane 4 years ane 3 years afa. kureva kuti izvezvo angadai atori pakudhanaira kana kuti kumhanya. kana kuri kuti vachamumutsa vanomumutsa ari saizi ipi? muri kuti pavakanetsana endi muridzi wepoto pakati mukada kuita zvokunetsa pano ndinounza nyoka. pane nyoka yerudzi yakasvika pambapa. kuti pane nyoka yakasvika yavasingagoni kutaura nokuti vangakutongotiza. nyoka yakangosvika ipapo nguva iyoyo haina kumirira kuti maminutes. nguva iyo nyoka yabva yapindira zvikanzi asi mukudetsana kwedu mukangondipa poto yangu chete kana kutitengera poto yangu nyowani muone kuti inini mwana wenyu amuki here. mwana akashaya mwanai? mwanasikana komupenyu mukomana. hei muri yezimbabwe muri kuti kudiniko neicho chekuEastview.